You see, paper has 3 dimensions. We only see 2. Length times width, because depth is in the sense. Details are only a clue. Some of today's newspapers are more like news puzzles. We are puzzled by the stories, and the stories themselves are puzzles with clues missing. One side, a story building blocks made of waffles. They crumble and fall. 3 days ago, what did the headline say exactly? I bet none of you would remember. Well, neither do I. But I bet it was a lie that we told ourselves because we only read half the lines, half the facts, half the truth. Because without the why, the ones that made it to the press, and to expect to rely on the letters to the editor that it doesn't reply in the next issue. But you know what? Mapepa Chete. Butsi yangu yakati yadambuka ndini paya gaye zano. Ndiye pinde musika, ndiye fambe namo. Namo musika, ndiye shike pa musika wangu tsano, ndikati tsano rudi namo. Namo ndakapiwa asi namo yevamo munamo ndiye kuti namo yaisavamo ndiye dzoke musika muya plus vafter vamo. Ndakavatsvaga ndikavawana ndikati gaba renyu iri mukomando da mari yangu yakakwana zvikanzi mfana kwana. Ndikati mugaba ndikwane namo mugaba hamuna saka please give me back my money. My money. Mazizi anohuta imbwa dzinokura mapere anoseka chinono ndechengwe beri rakadya chistepa. Namo ine nharo vamwe mchimbuzi vanoshandisa newspaper nenyaya yekushama rekutenga tissue paper. But tissue paper nderebepa, newspaper nderebepa, mari yacho futi ndeyebepa. Kushandisa bepa nenyaya yekushaya bepa rekutenga bepa kuti usashandisa bepa. Newspaper ranhasi rakakosha nekuti rapaso repa rine nhamo yechikwepa uku rakarumwa uku kubhepa uku rinodhura uku rine nyaya dzekunyeba uku rinoita dollar uku dollar is smaller paper than newspaper, smaller paper than tissue paper. Kwenganzi iri pachena kuti handisi kunyeba kuti dhora rigodhura tikasadzira tega. Chingwa letisa nyanisi tunyama netu chizi zvabatana ibhega nekuti tasipazita zvakudhura izvo zvakachipa zviri zvega. Vedu mari yamunayo yangori mapepa chete. Tikabvumirana kubvisa value yedu munochepa. Funzai mndaragona kamfunga ndunyeba. Money is the worst form of mental manipulation because the value of money is all in the head. Mapepa chete. I thank you.